Here's my ghetto story. This a survival story. Been a hell through the fire. Now gonna take it higher. Here's my survival story. This is my So story. many reasons to sing them. Now we got the keys to the kingdom. I remember those days when hell was my home, when me and mama bed was a big piece of foam, and me never like bathe and my ear never comb. When mama gonna work, me go street go roam. I remember when Danny them get my snow cone and make him lick a bread of them kick up Jerome. I remember when we visit them with pure big stone, and the boy Danny pop out something we full chrome. I remember when we run, but I get him knee blown, and my best friend Richie get doing I'm down. I remember Sunday Avenue turn in a war zone, and Mikey mother fly him out cause she get alone. Mikey got to foreign and got on Al Capone. Make one leap of money and send me no one. Now we all out the city and that is well known. Yesterday Mikey called me from my phone. Me say Mikey, we get the thing them out a lot now. We squeeze 7 and the whole of them I don't know. Me a believe for extra cause we not rock now. We got the kingdom, so they have to make way. We take it from the bottom to the top, baby. And now the whole community can live greatly. I remember those days when we was dead broken. I could barely find $1 for a token. Hop in the train just to get where I'm going. Propose after me, I'm running like I'm smoking. Remember those days when I went to bed hungry. All I ever ate was white rice and honey. Big dreams in my head, empty my tummy. My practice smile. But one. Panazanda akabatwa futhi nefuthi. Futhi azoti nemakora ekudhara inenge yakatonga kudhara. Apa kuenda koti papa fana uchinja ati kutoita suicide che jump court. Because bakasadaro mawan. Just you and me, but one day we will get out of this misery. We got the kingdom, them out a lot now. Me squeeze 7 and the whole of them I don't know. We have only for extra cause we not broke now. We got the king. Yes. Yeah, what? Yeah. Yes. Okay. Me after me Martinez ceremony ma combinga. Search. Chef. Okay. Nasi I start no tura kuma nae. Me ru bara bai. Nasi sabu na coach. Saka ina no tura mo ina kumize. Okuma kuje. Ibabo ina no tura. Nasi wabu na coach. Kumize. Bagaimana? Sumber. Bagaimana berubah? That is well known. Mikey call me from my phone. Mr. Mikey, we get the thing done. Them out a lot now. We squeeze 7 and the whole of them I don't know. Me a police for extra cause we not rock now. Okay. Nas is your ultimate code nega. Tendo code kwa mazibaba. Yara. Mazibaba uvunda. Yara. Nas you gonna code. Nas you gonna code. Nas afumana document na code nega. So jacheta nas ndezo kuti pamshana na ku code kuona kuki. Okomana de Robert Jones. Seje kunyepe. Iwe usanyeva zero kungwati. Yara. Mama kwa eta kupi. Yara. Mosha tana boris. Zesa kuti isira kungati. Yara. Mambotore. Okay, search. Yara. Ingo exhibit. Kuitira kupinda mkoti. Nega. Ndo ya mchezo sie koko. Nezo chongwa na. So, sunge.
숨겨. Man, I style them. Every girl love me. Fambo, every girl love me, sir. Me a this Tula, them a this Tulisha. Girl a flying, cause me can't leave ya. One, make me life easier. Girl, burn it, twist and turn it. Girl, your body hot like a fire furnace. Girl, to you, I know you get the permit. Girl, burn it, twist and turn it. Girl, your body hot like a fire furnace. Love to see your sexy body, your permit. Every girl want to be my baby. 1,000 girl want to hug and squeeze me. One decide she now wait. Some the back gate. Tell her to think them a girl easy. She hold me tight. Sell her coffee light. Touch her like me touch her sister last night. She said please. She no want fight. Touch her like me touch her sister last night. She come get her autograph sign. And I bend over. I do this full of wine. For every girl. Them feel no full of kind. Girl a heart. Full of with this full of wine. Girl burn it. Twist and turn it. Girl, your body hot like a fire furnace. Girl, to your heart, I know you get the permit. Girl, burn it. Twist and turn it. Girl, your body hot like a fire furnace. Love to see your sexy body, your permit. Every girl a say, yes, I sing like one day. Every girl over mad over me. You love me, you see the fit today. See like I over the black cafe. Knock them out cold and broke them chassis. Man a wrist to the man fit and wash it. Girl a come with a pass. Turn it. Twist and turn it. Girl your body hot like a fire furnace. Girl to your heart, I know you get the permit. Girl burn it. Twist and turn it. Girl your body hot like a fire furnace. Love to see your sexy body, your permit. Fambo, every girl love me, sir. Me a this Tula, them a this Tulisha. Girl a flying, cause me can't leave ya. Boy, make me life easier. Every girl love me, sir. Me a this Tula, them a this Tulisha. Girl a flying, cause me can't leave ya. Boy, make me life easier. Girl, burn it, girl. Hold on, Ross. Them youth your head hot. Them just have one bar. Then when it can't go start. But boy and police clap it up in the street. Crime on the rise, violence not cease. No fear for you. Zand, bozo mwana mbana uwa. Skiri yako ya uniteo.
aiti chibosi asi tempepe ndokudai so unongochita masketch obatwa nepfuti bhachi ndorakasumuka bosi nanzinoziva kuti bhachi rofune kuti ndakatinya sini tariswa nemabhanditi atakabva kuiga mamanje anobhorisa aiziya ndo zvakangwapaikirisa chete madhakwa netimadrugs modhomoka zvandogara nchikudza zana but mndani mahwanedi ataite kutiza mupurisa aya tifana kugerera kana tifambe takatozviga mupano wangu sacho mangwana isusu kuti tongochena isi tokumukira mubhabha aiziya torowa mazuda tosiya ndiko titatobhaizongana madzibaba mupano wangu andoaiza kuti mazuva ano vanhu vanongofira neskiri kuti vanenge vakapfeka zvimagemenzi moti vanhu vechechi apa ndo disguise kurowa nemabhanditi saka andoona mafambiro ataita nhasi mupano wangu masuicide atazoita ndamaona bosi makashinga mudhara bosi of mafia ndokutya mudhara mandirakidza chimwe chinhu changandisingazive muupenyu wangu chinogona kuitika ndogara ndichikudza kuti ungwarira kuzoita se kusara handiti andoona pepesi ndazokuchinjira ati pamanikuwadza handina kukwadza ndakutoona hondo pachibhanditi ndochinja hati ndosisakaona pepe nambokurwa neshangu aizi ndindoona kuti kudhomoka indokaita maskechi zvechionokuno tokuuraya ndisandidaro mudhara ndisakudaro uchida kutendesa kujeri uchida kuita zvimastrategy zvakadhakwa but izvo zvazvisina basa mupano mangwana toda kuita toda kuchinja hati kuti toda kutomboumira kubata futi zvaitika zvatopera kuswedera padhuze nekuchuna mfana wangu unachiza mangwana mfana wangu zvese zvaitika nhasi hazvisina basa mangwana toda kuchinja hati mangwana mazvitatu kuita mfana wangu futi toda kumboisendeka pfuta unyemhepo ndenjikuchuna waona pataba apa pasingaiti saka mangwana bamunini mimi mangwana mimi zvatoda kutiite toda kuti timborwazvetire perfume ane rimwe zvediskiri imwe inongorowa naye vanhu pano vangu inongoita totora mari panohodwe izinwa chete neinjection chete mangwana tisatapinda mundima ndokudzidzisa magadzirirwo nezvatichanoita ndoba ndogara ndichikudza kuti vhura nzeve tarisa woona woteerera pamunenzano zoda munhu anoteerera achinzwa ndizvi mangwana tatokuita se makusentunoita nemadhuku nekugadzira perfume totangatagerwa musoro mani tichaita disguise yana madzibaba mufano wangu ndogerwa musoro yamambotaurei ndandiita mufano wangu taada kurara soldier man go down fighting anditi sure boss of mafia ngetirarigara them youth ya head heart them just like one bar then when it go start bad boy and police clap it up in the street crime on the rise violence not cease not get a youth on recent disease mama will read another heart
Zanda. Boss. Wakutostika. Aiwa boss. Awukuziya mawani. Nduziya boss. Muka mani. Tamuka boss. Nda. Ndikuona boss. Ngope umuko. Ndarota. Ndarota boss. Downda randiratidza. Maratidza Shetire cake flour. Motata kutomboika makeke manirana. Mira ndakuda kutonouya nekeke. Wakuda keke mudara. Mira ndikuvigire keke. Ndakanzwa nenzara kubva vepata mhanya mudara ndachandati ndadya. Kuziya tese tine nzara saka downda ratiratidza kune chikafu kune keke. Omaya nemvura yekunwa mudara nyota. Izvetika. Noziya. Aiwa mawana asara kumvura. Patangu yamuka mvura basi. Asara kumvura. Asi achine motora keke boss. Mira tinotora keke mpana. Mune matombo batsira boss. Zvinezvi gumba racho mudara nekunimutsa kwamaita. Vene keke mara akawasa mwanozeti. Vene keke wadzo. Bo mudara boss. Zanda keke. Bo mudara. Flour. Mudara wemahwani kuna gogo futi yazviziva kuti chiita sei gogo akuzombozva kuti vazukuru takaenda kupi pamukoma gamutono kwavakaenda nemapurisa tamhanyiswa peri pai ane mudhara unogara nemushungudzo unombondiruwa kandiruwa futi apa pachimhanya hapana zvandingaite bhozi ndokutsvaga kurarama ikoko rimwe rezva ndodhiraivha yangu moto nemudhara ungoshingirira Zanda. Boss. Cake flour. Mana keke boss. Zanda. Zanda. Boss. Keke ndatinotengera pachidhina. Simendi. Ndopandochinja ati. Aiwa mudhara. Teerera udya gogo wotarisa woona. Dya gogo. Kutarisa kudya gogo tarisa. Ndongoona chete ndongoona ndisadye zvangu. Ndidzongongera gamuchuni. Satoita sei boss. Kuita sei. Mechis waisa pari. Munobvira mambondipa mechis. Pano nedzungu. Zanda ndati keke rinotangira pazvidhini. Nzana mboriona keke rakadai. Mazino angu akwanisa kudya keke renyu. Rakabva pazvidhina keke zvanda rinouya papurasitiki. Apa mureza kuti keke rinotangira pazvidhina rozoya papurasitiki tenchiita sei boss. Takunotenga keke. Kumberiwe moko boss. Pfeka huko. Aya. Ndoipi mdani. Ndokudza uyaoneke chitu. Uyaoneke chitu. Handijume kana kudhomoka. Mpano wangu twendi tkorufuse kuti toenda kumaolympics. Notora mari inoiti. Amucha ere mdara. Mwana achiti bozo kumafia mpano wangu ka. Pamashiti nditonge ndikutamba draft wanzwa. Naona kuchinjira ati futi. Nazinzwa mdara nazinzwa. Ngwasara kumvura. Zanda. Boss. Keke mpano wanatanga notangira. Hapana keke unotanga boss machina. Asati wambodya keke ungakwenya kwako. Kati sina udeso kana tezwa kumbala. Yakugori chimodhori sina udeso. Ndogara ndakakuchuna kuti zvetu moda chibanditi. Kati andiziye kamudhara ske. Ewa mazheta atimire mpano wangu kusvika vatonyora. Tarisa chete uone zvandikuita. Ndikuona mudhara sabati ndechitaseya. Wona wofura chi. Nzee. Handikuona ndatora zvidhina zvingani. Itunda. Ndaka ichi chiri pasi pezvidhina chii. Cardbox. Kwechi chii. Ikela. Kwechi chisa. Cardbox. Zanda wakazunguka. Aya mazhete keke mpano. Anoda kuziya mudhara kuti zvindechita sei. Saka tinofamba muzezvo Zanda wakutonera. Zanda ichi chii. Saka. Teta kuti anonzi in the berry cover. In the berry cover in the locknut. Ndokuita sei mudhara in the berry cover in the locknut. Uchaiona ndima. Ngwariro kuzosara. Mudhara ndoona kusara bhozi handizvisentedza nekusara kwakadai sewa pamudhara.
akunoshopa mungonditira zvishamiso mudara kana tachiti keke flower mfana wangu harisi keke rekudya tada kuenda kubasa kutsvaga mari chidhine patinopesana nemunhu achifamba kuti asatize ukunzwa anofunga kuti vanhu vane mari dzavo vari kubva kubasa tichitira kuti munhu awai padhuze rine zvidhina kumurova munhu wokolapsa totora zvisikana zvemumwe zvine mari wanzwa kune hana ndakakuchona une lagi rekufamba nao handei kundima bami boss ndikuona baba panopfuura nevanhu vese vanenge vachibva kumabhengi vatambira muindastiri vese ipapapo waiziva saka toda kudya gorira kudya gorira kutarisa vanhu vanenge vachiuya mene vachinzwaiziva zvedu tinoda chikoro mbichana kaati kapi ukatonge dhanda yedi naibata mudara wati unonichinjira ati handei kubasa andikuona madzaga anenge achibvura nepapa ndo pane keke flower ndopane keke redu mudara sekutaura zvimwe zvacho chiona wabhonda simba hani ndoita inonzi reading by exam aiziva mungwete yamunoita to queue at the age of 15 darika makaita polisi yatozongorwa jamusho todaita kutonotiza koti makaipa mudara tiza kuti hapasina default toitatora mari tseko mwana mudara mudara muchindikwadza pamupacho nedzungu nyarara fanotadza kupindwa zvamunekutaura tanda kutsvaga mari kudya gogo baba mbukuto vane varikufamba vanhu kudya gogo ba kutarisa tasana uchibva nevanhu mutauro wezheti mamero ndikuibata mudara saka toda kuhwanda apa vanhu vanopfuura navo ndopane keke redu udhomoke udhomoka kuita visirizvo ndotosvika ndatobadhira
Go 150 sha. Unokuwa 30 ndozobatwa nemari kafari ndoita se. Vulana matengera kwaunoita mafoni echibhandita. Unoitwa ngei? Unoziya. Unoitwa ngei pina Patrick geti matengera kwaunoita masini. Sha chinogona kudzoka neri kafa. Chilipa kumara. Mera ndipe mari yako shamwari. Mari yese. Aiwa sha. Yucho uri kude mari yako chi. But sini chikwamba hapana kwaunoisa. Sha pamwe iwitsika sinu yako. Uchaita mari. Aiwa ita zvauri kutenga mari yako ndakupa. Banditi ndo zvaunoni. Aiwa isitenja wangu. Mari yako ndakupa aiwa special. Azona matengera uya tikule tikona mbangi futi vakatikona asi yava budiri kuno kwareba vatiri ichenchen vatipiri maikiti shipiri Kurutange kumumbozi ndimani tidangorara muno mutopfura zvongwa diki mudara chete mfana wangu chipfura chiita mashiti tutende pane zviti natoneswa mfana wangu aize saka tofanira sei muno ndonera togara tikazi tiri kupfuura sachipfuura pacho ndikafana kurara munombe chimiraone ndoita leading exam kangudzidzisa chiti kana pasi wakagara ngori mumba mako futika remember kuti chikuita sei kuita mashini kupfuure tisvikirwa ndinokuti tiri muno ndingoteerera bhosi vacho zvavanenge vachitaura kuti ndingaite sei vachivichingobhosi kasi ndinhu vachanokutunza machina gara pasi badza moto abati kugara pasi aubadze moto soja mani go down fighting ndoda kudzidzisa shedu anzo mashedu ndoita kuti ndikutamba draft munenge mune mari yedu mupano zvapira musarudza zvoramba zikanoemakamira sei ukona chi unenge wakadaiso semanomanya mudara kumhanya kuti angoti get set go angaibata ndinangotitsika pandoshandisa masina ndayanawa makatsika anenge wakadaiso semanomanya semunada kumhanya zvavo kudazvo unenge wakangodaiso indoita zvandoita vazvinzwa ndaibata nechingoitezera ndiri munhu anodhomoka wabhuwa mutidzandai ndoziziva mudara ndisi tumatsotsi mungana gamucho ndiri gweregwere makandiudza mudara muite zvemapedikira
Tiatu kwa papi. Kama sina ukuda kana onde mafoni kachibaya chako wewe. Uripo. Tusangana pakona pepe. Bro, uchingobuda mbama jone mare acho kati tinozi. Kawan. Ciao. Mtetwa magwani ndaramukujamerase abana bamutase mari edere ngoma watu mutangata muona masini tongana masini anopinda pa WhatsApp yese touch screen WhatsApp yese ari ana zvimoto hapana na zvimoto ana zvichiitika zvedu mafona ane mari techida kungokavha yatenda akashanda andizodi kuzoigirwa mari cover asinotona mafia wachita mari cover ndozva munoita kaimira ndidzoke nema tingadzorera mari chako wangisha saka ndinokupa mari pamafoni chimwe pe 150 bosi saka da haifera 150 ndara ndimari kusangana pakati ine pattern ndokupa waya mapatani zvinombodhure ere bosi zvakutaura pasina mari asi mukomanga tipeve Many mama food. What you want to do here, my little change your tea, boss. I feel as a bossy. And you know, Jim, I'm the Marga. You should put Marga on the depot. I was young, not Chizoka, you and Marga. You take a with a Massina yoga. I'm a phone and another. But never know to get this around. Zero, I wonder ones of town. I just look at it. But you don't do my lipas. Two my lipas. Ndopatita madhiri pane bazina mari anoburitsa mudhara tingaite yazocheka maizafana kundirega ndichiperera pari kana maiziva kuti yaizondisiya zvakadai maifanira kundipeputsa kuti ndione kuti ndiyedelera uya wakunyengera samusoro Banazana, bozo mapi. Akudzidzisa zhetu aisiya. Kama zhetu ndotanga ndikutamba draft. Mambo ndichinja art. Ndaibata boss. Zanda bozo mapi anoita sei? Ndichinja art. Zanda watamba solo kwa machines. Andidi muna anodhomo kwanza. Mandichuna. Yaone zhetu. Ipefi kupala wakaisiya. Anogadzira basa. Wakadhomoka kuonaka. Unoponzwa nematsaka. Aiwa akadzidza ngoma pamara pacho. Hauna chaunotaura kuona ndichita basa. Ndinodzidzisa ubva mashure nemshimo. Zhetu tinoda kuti chikuru. Amchile madhana yedu. Bespa bacho kuchinira baze. Kaka ndopa pa Bespa boss of mafia nakuru. Andikuzoona pakarongeka boss. Parongeka. Andikuzoona. Chivhura maziso utarifi. Kuterera mna. Ona. Woterera. Jeda ari madhanda yedu nakoma musoro. Ona mtiniza. Dada kugadzira basa tinomutora mari tarisa pane zvikadu nguva yedu. Kana maziva kuti yaizondisiya zvakadai. Maifanira kundipepu. Mbana zana. Boss. Tora vati. Mdeni maguro. Nespirit. Ndo dhori rakwe. Ndinobomda. Andinyepera kuti kumba kwondini mukasha. Ndo spirit izuri. Andokona makontena perfume right. Andokona lokanoita pa perfume yaishandiswa na Mr. Harrison. Ndenenge chinhuirira. Wenzwa yarunhuira. So iti inonzi France. Waiziya bamini. France. Right. Mura ne spirit ndo kusanganisira kuti. Mene pano spray perfume yangu pepe. Inovheba, noza spirit inovheba. Right. Saka anotosvika pakupedza kana sina asingaite se. Kuti ichi yazinwa ngapamini. Chitarisa. Ndisa zvimabhingo raso dyako. Tamisa zinwa. Chinoita pakunzeka Jackson. Chekuda kundiparadza, chekuda kusiya. Inenge itopinda. Pafurwa sini kana kuita sei. Inenge iri siri ndibano. Macho wachinja anogara matsikira tikuona. Mambo nchuna. Maizafana kundirega. Andikuomerwa.
right andapedza kuisa mvura nespirit mumakontena usabati ndationa jekiseni ndakurishandisa futi pakuti pane pakuda pressure kapa inopinda umu kuitira tikatika kachichichi andikuona saka pressure yacho futi inoiswa futi nejekiseni irori riri pana waona right akuisa kazoti pfa yes kumberi Same mchizoona upo boys amini. Wamazheti ndoita kunge ndikutamba draft. Man chuna zvangu pressure yaite. Basina toita mbona. Ndakutoenda unotora mari United. Akuspray. Uyiona. Uyiona. Kana kakunira kacho katoripo mdara. Anditore mari pa town. Ndimega mdara, ndimega. Wadabura? Ndadabura. Chipfeka mabhingo kana wadabura. Tawena unotora mari. Akuna ntora mari mfana ngubasa right. Ndakutombopinda musango mdara. Ma salad, ma celebrate. Vanokara. Ndingaita zvinhu. Afika muda whisky rock. Vanopira zvokuda zvakachipa kuti vasingazive kutauka pamapefa. Vatengesera mvura mdara. Ndipinde Them can't stop me flow no matter how them a try. Me give them something, some them a fit talk about me. I so feed the money and me give them new style. What you say? Me say if you give them new style, so me not for the batty, can't give the batty. Let them know say a serious gangster thing. When they see me and the critical no power with no starting, I've got that with it. Nema pefima Kuza tumaone mani. Ndakuburita rasta. Yakanzi fomeno ami. No fomeno mani. Bomb joma. Watone mwezi fomeno. Imari umani. Ngombo $10 ngoma. Nokupeka na airitune iye chimoko yemka. $10 ngoma. Ai bomani. Akawana. Ngoma. Kana pera njadzora futhi nemama. Alright man, amsaregere. Man. Kuzoti stand yan. Zita unoti weshongetu. Weshongetu. Wapeta. Okay man, amsaregere kuya man. Hapo. Alright, mzuri bina machini. From the rising, man, can't stop and let me take the message surprising. Tell them this. Yes, if you get up of a place, then you sit up for me near me for my sabotage. Kukuri amone. Kukuri ndamuna jitazenga. Me let them know say guys can never switch, me never sell out. Where the gangster regime, I mean I sell out this one. God allow me I feel no again. I mean I put man. Sina ndo zotekele zozoma. Mapeli mana tingizwa. But I don't know mage maboma. Sina tombonwe. Mama ndatenge rukundo. Mpura izisha. Informer them a flood the blood we road. Them a flood the road. Sada. Maduro mdara mpura yambotiri sezemani anozi space place ndanyazomboza kuti kupere but hey tokwaderere watapombana mari kantoate mdara chenjera musikubatika ndiripo inosendwa namba lakure zvakunari ndokupa ndina foni mdara foni kantokudeva pana wadatsika wo vatondidzika boys ntokudatsikwa boys handina foni atoenda timbowawani wakudhakwa boys fona musikoaifoni yangu handina kandabirwa foni boys. I don't say me feel away about it. The fresh day, ask him. You want to see everybody I get busy up there. What's some of John the Mass? A mad thing. H2O. One man shot him. The doctor say I couldn't flu shot him. You know me at all, what up? Aye, flat them a go flat. Me say I flat them a go flat. Long run shot catch. Flat them a go flat. Up it but flat them a go flat. Them a run and it never start yet. Flat them a go flat.
kuti munopendeza zare kuti mawindi nemajaiva ari kuba munotaridza kudini sungamene Dopo mdaro. Dozi mdarere kushata rere rinonzi misage. Dopo mabazi. Atidarafu. Pesa chakaramba kwana pachitupa kanitupi continue the next week ngizana. Sana kunoseka mda. Mzana arunda. Ranuvuna mapu mpana wangu. Amani. Tusumzira. Mr. Agi. Kutemba kushata mpana wangu. Hankwaza mdara putse anduruwa. Pesa chakaramba kwana pachitupa. Zishuwa. Kanitupi continue the next week mpana wangu. Hey. Ndakayaura kuti pesa rabo kwana chitupa but baba watarowa kapa pala patinobudirira futi bamurowa ndo tunoita muzhedu aisi kupaswe bhazi wazeke makwana sei game of skills imwe yacho yamunozoita ite mda tochinja ati irezvegeranga rabiwe zvobiwa pano mabhazi asi bati vanopendesa mbiri yekuti mawindi nemadhiraivha ndo ari kuba asi mbavha dziripo dziri kuba tazosvibatira zuva ranhasi saka mbavha tatombozama kurova asi bati hadzazotiza dzaenda bedzi hadzisina kutiza yanga iri disaster paudisasta hwedu adomga babasa chakanakana kujerendai kuenda ndini kana pakupisa anotera masviko akativhuna futi ngatikwachuke kuno kune dzungu luko Sound yellow, Shiba Baba, Kanka, Bautic Luko, and the party's getting Boko, Banu, Temba in Soko, Boko, does the eat as Moko, Banu Moga Soko, Bautic Hello, may I speak to Soldier Love? Yeah man, really, Soldier Love talking, what going? Yes, my name is Linda Brown from Lima's Promotions. I'm calling from Canada. Canada? Yes, I'm arranging a show here in Canada, so I want you to come over here. How much can I give you? Yeah man, bless you still. I need a 5,000 US to come there. You sort me visa, sort me flights and hotel, you know. No, for 5,000 I can, but I'll give you 4,000. Nah man, 4 can do. I'll do 4.5 for it. Swear daily done. Okay, 4.5 deal. Really? May I give you the account number? Just put in my account, yeah? Yes, I'm going to send the money in your account right now. Straight away? Right now? Yes, right now. Mukazondisiisa snukara sita mchinende kubengika. Chibaba chacho, ingani tungoriwa mwechete wana. Yeah, me order. Okay, thank you, Soldier Love. I'm counting on you. Hey, man, this one. Okay, sharp, Chibaba chacho. Hey, where is it? Bacha. Kanka, full bar and kettling, water, sound channel. On already. And Mamila Kuatinda. Yadingo. This is under Senga Sakapa, who did Ganaga. On already. Asino tanga magoseni paye kapani nomuka nekoche kumangoma indaka tobuka nderikubeka pandine ngenda swika panda tsika chapoteka nekute kumangoma basi wona mwari vangu vakanditarira nyangwe zvikanzi pandine ngenda karara ngoma ichirira vandiri bana wangu bosi umeona jarafu andamuona bosi adzika mukamocha karafu anenge abva unorova mashuwa anenge ane mari yakapenga ipapo paanenge ari mpana bosi anenge aenda kubengi zve nasida kumurova pachiinternational wanzwa achinotomuita jarafu anenge atori nemari kani mpana wangu kaka inonotora mari saka ona bamnini chidanoponjesa mota yake aiziya chaiponjesa ka painongonofamba ichimoneta breakdown ipapo takutosvika takutonyepera kuti chibaba tichitoke tukuita se tikutaiwa aiziya wobvatora mari nechi izidiri iskiri vaudze kuti yaita mbiri funza vamwe yambiri nekuti ndikatanga kubata basa ndakoposa vaziona kuti vakandipa
mukana ndinoshandisa zvandiningira kwanisa handina nguva kuti yekutambisa nekuti kana mwari vange vandiranira nekuti munzira mandinofambira varipo kuti vakanondifarira asi varipo vamwe vasikadairi nekuti vamwe vachati anozvigonerei vamwe vachati sei achinzi azviitirei sei vari kumuti anoita vandigara dare kuda kunondipeta spa asi rangu mukaka inosinirira chavaimbira koma ndiri kupotsera kumashura ndisikodzokera vandigara dare kuda kundipeta spa manje rangu mukaka inosinirira chavaimbira chavapotsera mangoma baudze kumashura ndisikodzokera nike andikaimba ndiimbira munhu mumwe chete aiwa ndiketere gai vaprate muspendipete ngoma ndichete vandiandariti mupesi wedu wamoto aiziya ipenzi kaya vanofamba kuda kuenda ipapo sitotero mashure mpina miramechi peno ngonopunja chete takutosvika chinyepera kubatsira chitupa takutoda mari yedu waiziya bosa ngatogaesa zomufonera bosi tinotite action kabosi tsagane ngatodi mari semaiziya mdara nekuti vandigarapo kuda kundipedza simba manjira mukaka rinosinirira ndisikuzogera kumashure mangoma nchakopotsera vaudzi asi unondoda kuvaudzira vandigara dare kuda kunondipedza simba asi rangu mukaka vavataka nyangwe vakandituka ndiri kuvabatira pachiandateka andibabatike ndikatibataya ndibatike pandasvika vaziona kuti apasvikike pandaimba vanotika apaimbike vaudzi mangoma kuti angu ahasi nekuti kaimba ndikaimba futi zvinonosiyana aribofanana patinoonana tisazodzisana beta kuodzana boys hani mukuona chibaba taita baya kutara boys saka tada kutotera moto iyoyo aina kure kwainosvika hapana unongera pozi iwo saka nebhenzi nomutisiya kumberi kwejagwa iroyo kana kumashure toita zvatiroita toa chipinda muchako tosimudza chako toenda atizveti hapana kana zvinonzi tereki aiziya kutora mari umweni ndiwane unhoko wavo samo kutora mari saka chii handei Blessed, critical. Selassie, I abandoned him there. Well, it's the conquering shown by Rose Reggie Joe that I talk about. Soldier love, abandoned for my Dana say, my mirror. andikuona zvetiaita osanga ukuona ndokuita kwezvetu tairaponja saka isusu takudzika panapo matisiya pana pemoma unopfuurira nemota unopaka kumberi matsikechi nemchone kange makatobatwa zvenezvizvo mesiperire baba ichaire ine zvanguda muna zvimbirwa imbamba here ndozvandichitaura izvozvo kuti fambai mune masipera wiri masipana yenyika ine ndakunonoka manje apanza chimama chine chakutofunga kuti hamene zvandikuita totonorwa madinga chi mara handi ngatitezo imunonotoka chako makana matombo isu tovadzorera chiyesi akusugara utiposhera chijeki chako chikuita chijeki chemombe aiwa gadzira moto asizona kupira mari zvokuita marara taura chichauzee augadzire nemuromo augadzire nemuromo dara iwewo nenharo ndo problem yako usandichibaba chibaba chiko mukupopotranameno zvinowanikwa parodi pakufamba yaponja moto daizondezi parodi andikuona kuningi kanengi yotarisa unoziya ikono
ndai. Hapa chibaba mama asasiya kutoza. Chibaba mama akira. Azitiuka. Wewe shinge chapaya. Gazira wakazira. Bo. Aisi. Noshandu kutaura nini? Pane mpana ndozi anoita kacha anenge ari paninga. Papi? Apo paninga pakuona pemina pamenu ya. Anditomuona. Uya kamkoma mudhabhore munhu anokubatsira. Akamenda kushowe. Ukamenda kushowe kutoita zvekutandara. Achiti baba tikatanga kutrasta munhu watangoona pala. Trasta. Yona kutrasta. Yo pana kutrasta wakazira ere mota. Yo anda kutrasta. Trasta munhu. Ndera ndini ndapa ndasvika padeni pa. Rasta. Aiwa. Awiti nkomo. Ando zvibuka. Shonko nyamira kuenda. Shonka munhu. Sha. Mana zvakange show yangu. Nyarara. Ndanyara na ore boss. Achibaba bazomaita. Baba chirira. Uchazoti chibaba chirira. Uruona. Atizita saka kunyara. Saka yo ngono nyara papi zona. Ando ngakuti ha. Ndara. Rasta. Rasta tu. Aone ni muna. Rasta. Hamuna hapo. Hapo. Hamuna hapo chibaba. Saka hapana mumwe tita zi. Hapana pa motongo seserekedzera muenda pa service hapa. Aiwa wakanenda kura ona rasta wakudomoka ukuzashita. Mai ndakudomoka manje. Wakudomoka. Ndanda kubatsira munhu ndakudomoka. Wakudomoka. Asinoro ngembe. Asinoro ngembe. Ndomwa mapirisi emapenzi. Aiwa wakudomoka. Achite madirenya ati. Andwazo. Ndakuba musaka wako. Kuite ndimotepo. Ande you. Nae. Ade topeza nini manje. Mota ndeni makuchamudza sara bite koma. Spawi dinaro gani? Spawi uzita ni. Spawi dinaro. Eh wakani. Muromo ndiye kitaka. Muromo unachika monyo. Unachika sauti. Kuti tokuti chita kuboita gauti. Urume madauti. Ngana ndo zako. Lezo buda. Sha. Chibu. Jona Mariamu. Jona Skonyo. Andi pekira tichengeze muda ndaenda ukiri kuda. Aiwa kana andasenda isapa iri. Andi pekira tichengeze ndikadira vira. Aiwa ya. Kuti chiwe. Wala ndikadira vira. Aiwa musadaro kandipe mari yangu. Sasa kuti mari yangu banda tite. Saka ine wana kuti mari. Mari yangu bonotora. Anda kusambira ku andi. Aiwa mimi ndikusechi. Anda. Gandu kusechi kana uchida. Alo kusechi tite. Aiwa ndikusechi. Kana usiriwa ndikusechi. Oh, andaka ndo. Ona barasa ono ngozikutsanga ndara. Chichi. iPhone. Iphone. Murume mkuru ushanza kafoni kakadai. Saka una mvite sema. Saka mari yangu enda kupi? Saka uti mari nani baba liko mtaremi. I want to. Rasta. Rasta. Ah, mgongo. Bila sema baba. Hapana. Ndio mamura ngara swiki kachimdani. Hey. Sadaro. Hey. Baba mbona si? Cha, unombona mambusiko pamoja pangu. Pani pesa ndaona icho timurimeseka. Pani yangu itanga. Angosvika pamwe manje ndinoita itasina. Asiru. Aiwa. Asiru akapfeka kama kae tusioneka kachizwe. Kaheti. Aenda no. Pama mchikazira vile nangona chitora something ndatofuwa murimesa. Akachomanya. Akachomanya baba mwe. Ndokubhadharira mari yeiko nayo. Ndangurwa manje. Andeitero. Tozitara kuona kutomuona manje. Ipapa mukatotora muko. Chakadaro.
driver. Munogona kutomuona. Driver kadaro. Uda mari yangu shamara ati. Chibaba. Amunobata. Achenda. Ipo bya. Tangotoa. Sasa. Dada mnyama. Ana pigi, nina pochoro. Hizi zenda bya. Kwani ulipewa ticket? Ticket jambaba bucket kabozi andina wallet. Chibaba sana ndo sachizuro chaina. Boys, ndandikuziva kuti chibaba anogara nemari nini uiona osamba hatibate pfuti kwarari ngativereketesi 1 2 3 $500 saka $500 boys ndakuda izvo Pambana mai akawana hapo hivi yasara yakawanda ndiya boss of mafia pambana mai wakaipa aiziya miri mpira ndina bana pamunofamba kaita mari akafanana nini eti waiona nonditora mari united kwarari jara panogara nemari ndemfanhari pahiti waisiya zvoripapambakafekwa yakatamutorera arwadziwe sei anotsvaga imwe vanorwadziwa vaya vanoenda kumapurisa havana mari waisiya nhasi yafa mari yakanga ringi nhasi tobva idyawo herudzura judha iyi Triangle rampira ndakanga. Mutase gulikati chimzaya chimdaradhara jala vanoti chibabaka chimdaradhara chacho ndoti kudhara abonda ane masini iphone hapana kumakurisa iyo zvabuda mutadza zvirapa zvekupa mfana ndakasiyana nazo mutsvake kana zvokuda madomasi mutengesa kutengesa madomasi hai papa makata mutengese guligati totengesa madomasi tamagogo anofana because ngabatwa munoenda kuchira fana but muri right but tine nzara chimukoma tine nzara andirove chamba kuti ndiimbe andirove ngoma kuti ndipfimbe izvo zvinoitwa nesimbe ini taisaini andirove chamba kuti ndishande andirove mamba kunza chipande sopase mande utikasane mwana wechikoro ari kulaita choko mudzi
kana rero rasikiko mdengo ose yacho ka shuta nechiputi chako chatife tinodura zvipere kani mosha yamundei kani Brasha zvipere shamari ndura zvipere shuta nechiputi chako zvipere kawani mani Last week, Braya Sperry. Soropas, munuesem Soropas, Soropas, you, adim Soropas. Hey, Sam, sapon, mas baba, mas kwama. Action, Koji. Soropas, continue, Soropas, you, Soropas. You, Soropas. Soropas. Chiamasi. Ah, Sareja. Ndokwenda nemari kupi wewe? Sareja. Ndati jaire tsaka. Mazwa? Losiya sadza. Standing from Jaller, thank Full Bar and Catering. Azimizana mkoma mangu uyeteri kanseri gande kuti tiri pakutsvaga chipansi ndesaka mazuva anotane mafansi usazorwadziwa we unataro vatani kuti mangoma ndimboteta nyangwe skanzi vanga vachinda ndareta andimboneta mangoma vanoziva ndomaketa vane bodobodo akizinoto vauze kuti mangoma ndinotya chikaba chese dando achone chivharo esiriti kai todira mvura yedu muzvigubhu tovhara mukati wongu tovhara mukati after kuvhara mukati takuisa mastika Epizoro ere bozi mrakateka. Hapana singarovese mhani kudhoroga. Satomwita zveaction yamataura sechikana. Cheti tapedza daro takuenda pamishika. Makunolaina zvinhu zvakutsinga. Cheti. Ndikubata bro. Wababata. Ndikubata. Atili munhu anodhomoka nekudhomola. Ana kudhomoka ndorohwa ani mari zvinorovesa. Ndochinja art kana neno wacho usati warohwa nevanhu. Kadhomoka. Komandre kupesa kupfura mbaura andostaura akupapemame kublaura ene mangoma ndoramba chidandaura endostaura
sauti fanzani ndinotaura elefozi mauze kuti pandinoimba ndoda kuimba ende saka uchwemba ndoimba nesimba ende futi ndaimba vanojamba futi nyangwe vanga vaine moyo yazvimba tovasunungura vasuna nemturo yavatakura namoya ndovapedzera waona manje tazoona taropedza takusila mvura kwasara kuisa mastika matibane mastika mamastika bosi wa muchkwetwe unosanona manurova kuti Bagolopso, Kanada danga Unu wangu wegudaiso Bagolopso, set Chatsukura kushikole bara kuchitsukura Sikutanungura sabubondora kaungura Mkuungura katsukura Kurumundora kutoviringidza Vakashorobota chinochirisa Vanonditi enso Ndodaiso Shirimandiri Shirikwa shiri padiki Ndatsindira zindi kupera kweviki Ndagara pariki vashinji vanditiwa mbengo ripi Ndikatiko kwashikona Nengendirimi Nechikira sandara mesi Nerurimi ndo takenda basa so ndino nsaka mali takura masi wana munoita tanda tikakwenda apa ndikaona Dishura andanguva yegu ishura ndinovapushira komasando ndaritishira ketora kashira varikuzviti varikumhanya nhasi ndovakanyira inina mana ndapaka masanga edamare nondibemukana ndikureva nevechambu chimana mushandira pamwe ndisi kuramba bhirira kare kuridzera nareva chiti chimhanye madinganyere rirengwere shoko rekwane rengomakurasi motori vake mara ndakara ndapinda mukora musarara mandatsvaranzara ndiri kutanga nonrecha barabaya ndakara ndapa ndiri kurapa kurachura kuruka chirikwa chisingabvaruka emenyarura purasi mvura ina ndidi kuvaregerera ndovakurira ngarema vataurira ndovakurira nekuti ndakagadzirira ndovakurira nyangwe vakatanga ndini ndovatangira yale zimotora dzakazimotora dzebasingomandaraangezimurapenya kubvuma kutenga kuramba kutenga kushinga dzaremachitema kuramba kudemba kuramba kuchema kuramba ndisi kupenga kumhanya ndaedza nditori kucheza nerurimi ndowadishura vanhu vachatenga mfana mdara inochatenga mdara ngorongedza nodotengesa amai mbochigera mdara tingomiramira tinozamwana vachifunga samboenda toyayo vanhu umamboigara varikuzviti varikumhanya nhasi ndovakanyira ndakatimotora vakazigomera kwanyazimutora buda muchara nemenya kuranga mabena mudzivarengwena kupinda machena kutimba kuseva tora mangoma kuromwa ndona ndisikushora mutori kuona simotora vakazikwanyazimutora buda muchara nemenya utevere vegazondare menya nevarinokena muchekara vekara sengara betera cheresa mweneragaragajaragaragajara pinda sisi ngoma sisi mdara semalego hapo mdara Marigo makilatia mazedi idora tu chete mdara wangu hapo mdara zvakarongeka mdara wangu aiwa standard ile mdara iko reti unonyatsa muhomwe mdara musika mumbotandara muri aiwa chaisa kumberi mdara nasi mdara unoyakuva kuti mfana hana munyama nasi ndatengesa asi pano ngone munyama akatorongera bobozi zvaita mdara kutengesa vasara wani mdara iro rinototenga bozo mangu tobvunza unodzoka kutsenge wakazhuwa wani handieaplaza inokubasa ina ndidi kuvaregerera ndovakurira ngarema vataurira ndovakurira nekuti ndakagadzirira ndovakurira nyangwe vakatanga ndini ndovatangira yale zimotora vakazimotora bebazingomandarangezimurapenya kubvuma kutenga kuramba kutenga kushinga zvaremachitema kuramba kudemba kuramba kuchema kuramba ndisi kupenga kumhanya ndaedza nditori kucheza nerurimi ndowadishura andanguva yekuhishura ndinovapushira komasando ndaritishira ketora kashira varikuzviti varikumhanya nhasi ndovakanyira nerurimi ndowadishura andanguva yekuhishura ndinovapushira komasando ndaritishira ketora kashira kunyatsura zvangu ndiri pamvuri zvangu so kumberi kutanga zvangu ndikamukama ndibhuru wangu so ndikakila tiaka ndisati ndadirekta zvangu mando anonzi mawanda tenga mvura chaichai ndiwe rinonzi zeti rakaoma kutengeserwa mvura mara dai mari zvangu ndatotenga hangu muriwo zvazitori nani pane kutenga zvimvura zvakadai izvo zvandoma
boss. Ndibona zviitira kuri apa. Boss ndazvese. Kana murasta vaniko asvika gagara pasi. Vabenji kakuenda muona. Sekasina. Yone ndonomutaudza nekumberi. Tena unomutaudza iwe. Kutora bag nepasi pa. Anoinzwa boss ndibata. Ngatizonoita. Boss amandobudikira nekumberi. Boss. First touch kurwa asate jabva kwamuri bosi saka ndatogonera kumberi mpano ngonzo asanda akudhuma right back atinobva kwamuri mdara masirateja mune mtinichuna mpana sanda itasunisa dhumuke ndiyo rasta makaipa mutakutoma bheki ibombe bosi bheki ngaridhomwe kuti nechi tongoona kuti nhasi tanongera nebhachi nemapepa neheti nechikwama zvinhu zvake zvekubuda piriti zvavanhu nemaranzi unenge une munyama umfaneno izvi ndo tongonopiwa kana bhodhoro remadrugs zvakadhakwa chibachi nechibhegi nezvimaheti unenge une mhepo unomboendawo kumasowo uri gondo rinongokumba chete watamba first front unenge mukomo wako kundu saka ndakamusvipa inyaya iyo ande tinotsvaka mamwe mazhete ekuita Zanda, boss. Unoziva pane zheti. Boss rinoita sei? Boss. Ndikutorera vanhu mari vanhu vatarisa. Vanhu vachitoona chimuita chitomubhari vasingazoiti kumbiri. Mfana wangu. Munhu anenge achituka so. Boss. Munhu atichasangana naye mfana wangu atichangoona karo akasmart kaike mari. Ndiye andichasvikira tongoti ukasiya wandikanyisa zvidhina zvako kumhangura paipa. Uibata. Ubate. Ndoda munhu anoita munhu iye tema ndonomubata ndichimuti wakati kushandisa mahara iwe unoziva unobvoita sei wobva wachinja ato akutotora masini mumwe kana mari kana chii zvese zvanoziva kuti kurwa ndo zvinhu ndiye munhu anoverengera pamasini atishayatora mari kamabhawa utotomuona iko wachikeke handiwanzoseka asi wakaona ndati kuti ada kutora mari iko kubudiriro kwatiri ubudiro totsvaga vandoitira madzira bari toenda taisa mari yakuru maziya kugara kunoku tekadrops wakadromoka ndoita sechinja gogo munhu wamudya gogo tinoda kuti ndiyane mari yedu yemfana wangu aisi ndise zada wakada ndise amuita sei Chá,
Ndani Mariango ndani Mariango hapo kwa anodumponera kwana wakona chef mimi kwa mnafona bazangu chef kwa ano ndo barezi na ndo hospital ngoizi chef na ndakadmit kwa 2 months dream intensive care sana ndo barezi nganzo ni mama ni kwa mama ndo nanzo akomana yatambira batsika majube babyo gulu rega ndele koko unopedzera ndo abati plus muri makasvika vaningrini patsika yavo vanzo dokomana oda skiri kurova zvinhu mabhazi vanabhazi ari kuBouth Africa I think ari kudzikisira patsika ya inda kuenda ikoko plus pane mwana akambozi vanzo pane akamborwa kuna masvingo patsika yavo makasvika patsika makada kubvunza kuti Boss of Mafia munoratidzwa kufana wacho rapika patsika vaningrini pedu pachiground apa taidikwa zvichibaka kuti aradhara inini mira ndili ku uri koningrini seja rimwe varimo ikoko awancheko Andira koneta mabhepi kuita kunge booster network rinongobata masai pese pese zvaunoda kuita mabhepi hope ungaite simba maya mira one zvirada kuone itya koko dada no varonga adane pick up pane zvinaona pamota yokuona chikwezi Jasik. Kutia ngai baranda ku. Petrol no komana so wa chu. Moda jifamba? Eh. Mashure. Biro time moda jifamba. Kagoma. Kagoma. Mashure. Sakoma tera kabiro zirunza gabriel. Na utongo zogeta.
ngorosangana nemari ndiki ndada kuti tobate moto tipinde kana kubreak tingotora mari kawani pana ukainenge yakaungana aisiya kuzoshuwa darwa madzira akawanda mari achasamboposta family ndakutoda kuti titorwa kana zviitire moto mutore mari kubhengi chero iwe kunzwe uri panapa ere kana kuti ameno panapa chiiko iyo wakatamaita kunge chimumumuriri zungu ndiri kuda kuenda kukoda kuenda wani chiposta choto wada tobhabha uko wakamhanya kuenda ku achina basa ndochisa mbomusa posi ya 442 information yanda kushandisa mawani badusatize zvibhara tera tell me your passion's gone away, and I don't need no carrying on. You stand in the line just to hit a new low. You're faking a smile with the coffee to go. You tell me your life's been way offline. You fall into pieces every time, and I don't need no care no. So, the more tina machine you back over with you and I'm going to come over them TV and go down and give them TV. Now, I don't know. You guys, you have a bad day. The camera don't lie. You're coming back down, and you really don't mind. You had a bad day. You had a bad day. Well, you need a blue sky holiday. The point is they laugh at what you say, and I don't need no caring. You had a bad day. You're taking one down. You sing a sad song just to turn it around. You say you don't know. You tell me don't lie. You work at a smile and you go for a ride. You had a bad day. The camera don't lie. You're coming back down and you really don't mind. You had a bad day. Is lost, 'cause you had a bad day. Choose vote. Alright then, me go and cross entry. He's a rebel. Me ready to take down call to another level, another level, higher level. Me a the king, better call me the honorable. Me making money full of greens like a vegetable. Coulda city sports center, coulda super level. Let's on the fire, let it up, ignite it like a candle. Become the brother, crispy beef on the turntable. Me did that tell them like. Fight. Fight. 4. Mfano utududula ama bashirwa opusha ama bashirwa kana ndo zichegile bashirwa ndito ngono kuchigwa kwese action. Maswera sei muri eZimbabwe nhasi tiri mumbare muri kunzi manetsa zingaite nenyaya yekubirwa kwevanhu saka rega timbonzwa ivo vagari vembare kuti vanoti chii nezviri kuitika. Ndinoona mbari makutyisa kubirwa usiku nemasikati makombi mupi zvese anzakukira sei kwakomana wamdari ma1 grace uzokona kuti chii murengi skiri kubirwa nevanhu gwezangu mazi munhu unorova kana chadona munekete chadona
Wamusana makuzeta ndona. Vakomana hanzi vatotambira muno murengi muno. Totochita kutosvikawo kuti tomboita sei. Hanzi vatotambira muno murengi muno. Vakomana vari kubasa kamawindo andofanira kutovharwa vanhu vari kuraura nepamawindo vachiuza mahenga vachipochandura zvinhu nepamawindo saka mabasa kazvatikatise mawindo ndokugadisa zvinhu vakomana vari kuba zvisingaite. Vanhu vezvete vafanira kutoti vakabata vobva vatorowa bhozi ndovafanira vari kutambira mutonanzwa vototi ukavaona kati vanogona kuti pana pane basa panapo bva vatoti kuda basa vatonopinda imomo vari kuda kuti chinoshanda manje vakwanisa zvinhu zvako zvese panapo bva vapinda mukati vari kudzoka kana pasina kana chii kana zvinhu zvako avo vanenge vatenda vatonzwani mbiri yacho hanzi vari kurova zvete vakomana vacho kana makomba aida vanhu vakutokumbira kana imiri patakuchopangu apa vakatombosvika kadenga 5 ifutika vaida kutomboita vakomana mazhetsa ndokuta sei vakomana varura pamunongari ndakaromba chadonha kwakutengeserwa mazidhi efeki kudirwa mvura ezototi vanhu vadai vakatobata votongogara mukati bcause vanyanya ine mazheta vari kuti akawandisa munomindi vanhu vabereki vanhu vanoshungurudzwa vakomana taontonetsa vanopedzekunongotema kana vanhu nezvidhina usiku saka vakapemawa boys skiri yoga yakabirwa wangu pa 1986 kunzwa pahengi pambari kunzwa kwakazoya mabhacho machi andeze zvoti mimi kuikana mchichoro wamaraunzi mukufamba maraunzi munangorova masini pange makamera maspeciali mamaika boys angu machako vanhu vatozezwa kuira tirurovo saka vanhu vavanototobhurezva otoita zvekutongwarira bhozi mahwani kana kutobvuta kapakuti skiri yayo nangohakire tumateksi tumaraumu aizi akunokwira tumaraumunzvisa handinazonzvisa bwezi angu tumaraumu bwezi angu tumaspashiyo bwezi angu mahwani ndofunga mazvinzwira mega zita rangu joshua clayton masango ndiri kuripota ndiri mumbare naimai bajeti konogara ipirukisheni runogara mumbare muno manetsa nekubiwa mahwindo tanzwa nekubirwa bhutsu mabhegi evana zvese toinogara kupi aiwa mbare yaipa unga zvakaoma kuti kuchafambika manhevi koku handichatomboita handicatombofamba vanhu vava vaitambiri chaivo ndofunga ndo vari kubira vanhu kana mumarengi handivawo ndo chaicho vari kubira pana wezvazika sopana tonetsa uyu idzo nyuzika dziri kutotauraidzi Original imbwa inogara yakasungirirwa musiwa inosunungurwa kunofiwa vanhu vanohukurirwa nyangwa sina mhosva vanobatanzirwa nyamuone kwaita shura remashura shiri yabvuta rekeni zvachinja kuno gavi ratsunura musungo radambura saka zvachinja kuno kakambotanga kakagocho ikaita turumzi asi iko zvino razimba ave magrounds emahumbwe aimbotambirwa bhada nemabva yakadzimba mawana yakapfuta ngoma wezhe ndagaroti maitaura kule kuti ndisiyane nezvekurwa masheti handite pepe ukaramboshenda uchichi pamodea wapasta kule asitakutopedza nguva kule ndakatota kutobuda papepa nepanyuzi ndakaisirwa maposta epariwati saka mapurisa acho ayapanapa kule saka unosira nini mhosva aiwa kule ini ndakanzi ndabazi leo kuti munosungirwa mhosva yangu asimba ndeyangu kamunokuziva nanzi munogara panapa tichagara panapa vanhu ivavo vakauya kule motora kuti vakomana vakafa wezhe mhosva iroi ndakambokutaura kuti chipa makati tisakumbire nechemmoyo ukazoona kuti mashoko ako yakura avire pasi kawezhe ichokwadani nachandoramba ipapo tasazi watangana niye vaunofamba naye uyu ukatanga kudya mari yechikoro nemagetsi chaichai kule makutowanda nurundu ndokona kutosvikira takabatwa tiri panapa because zvinhu zvachoka zvakaoma tokutsvaga nepfuti musatambe patinonzirwa iye shamwari yako achanabereki here vanofamba naye vapi ndiye mubereki ndiye ipapa zvese akomanamiro changoita sekutaura pamairasi isu takuita takuibuda aizi asi mhanza painosvika kugodzi kule uchendere kuzokiita yangu aisvike kugodzi nemusikanza unenge wapfurwa nemapurisa wafa ndichadzoka ndichiasaone ndebvu dzese kushena kudaana kule saka pakule tofamba sei kuti apa kuti mupfure pagedhi kamapurisa ndimukupaziya chiuyafofurandika pamberi pacho kule toteera emika inogara yakasungirirwa musiwa inosunungurwa kunofiwa vanhu vanohukurirwa nyangwa sina mhosva vanobatanzirwa nyamuone kwaita shura remashura shiri yabvuta rekeni zvachinja kuno gavi ratsunura musungo radambura saka zvachinja kuno
apana notirambidza apana notirambidza mavietnamese mangoma tomaridza maset mascat maneru 6 to 6 what them say Kuanaka asi muri mpurisa polisi ndiyako ndiononzitike ndiriplasikatize tokona kupfuura kumoshangu ndiri tsvago anonzi voice of mafia ngatidzokere kwabva ngatidzokere kwabva mafia akafa kudhara ngatidzokere kwabva kupi ukwabva muna warend of seche handi ndirakidzei handi chatokupfuura shamwari handi asina kuchiza umana vanangu handirambi vanhu vaya mukutaura vaya vakavanenge vakapfurwa kare vakafa kudhaya amutongo ndikunyembera ndinoratidza makuva mavakarigwa maiti zvinosvika kupi unze kana vanhu vangu varapa vanhu vaya vakafa vakavigwa kare unzo sekuru vakutaura chokwada vakatovigwa kutara vaitombobuya pana vecho vanga vachiri vadiki mazuva acha yofani kuona futi taura kumze kutaura vakavigwa chokwada handiko sha hande unoita kundibvunza ndabhare koete yangu yaita sekupisa ati wakambotasheka asi munebhaut here unowanibata kudaro ndofamba ndinenge chetokwadza mwana makuva ari pasi mvana zana kosi wanatana wa mvana wangu kumberi sabatenda kuita sei chimdana totombopinda countries mvana wangu maruzeve tombonotanga kana new life ekoko waisi apa ndipo akavigwa tozviona sei machimbopisa eti tozviona sei makuva acho manje anenge asanyatsooneka anenge akadzimika asi tikabvunza vanosenza muno vanenge vaine manhamba chimbopugama basi pugama basi shamwari komuti yangu ndeyeko pugama basi shamwari musamadaro mwana wangu mana apindetenga musatange musina vana manga vadaro vana koma kwenda kufune mwana wangu bobokoro yo bobo mwana mudiki hana chaanoziva wadizva wakanyora zve zvichaonekere zvane makore ipapo pavakaviga zvichinji chero ndikafanira uchasvika panguva yekufa nguva yake handizvozvo ndichaita sandaundiuraya manditori kupedzisira kandiuraya pakazi pane vana vangu chokwadi chero mukandipfuura indongofanira kudzora vanhu vakafa kudhara ipapa pavakavigwa panapa bvunzo yakana vana vakafa kudhara Lion. Boss of Mafia chimdara chake. Kure Empire. Chikeke. Ikete. Yo. Mwangu. Mawana akapfuta. Ndakona pane zvinobito zvakamyuruka. Ndikona pane dhera ndaenda ku Avontivo. Ndakasanga nezvimapepa unotaura chokwadi. Papepa chete, panews. Kopa Herald. Koisa tizvinzweka nebe kurekota chama.
kuri haenda kutombomeditata kuenda pazaya ndimbonotenga new life paruzevha mwangu ndotombokiya tumazveti tweikoko shamwari because kuharare kwakupisa safa rugara kupa iwe undoziva kuti vachakutsvaga because zvinozika unonzi boss of mafia nakuroika kumabhawu kwese kwaoneka uchiridza ndimi kasekiriti apana chenjera mahwani akauya mahwani tapedza mazhetu pastrike tanyepera kufa saka vakasvika kwauriwoka vatora kuti boss mafia nazanda vakaita se akita anenge asina kuzvinzwisisa obva vatora kuti link yaitiriwo paneti vanomuzuma muita se saka hauna zvainazvo ndinazvo ona kurwe pamhosva yatakaita nemufano wako chimudhudhudhu chedu hazvina petrol tine 1 lita yekuti takadongotiza apa tobatwa saka ona akatoda mari yekuti titope mari timbotopa wesha boss mafia ndotosvikira nemahwani but ambuya huku andomhanya ubva wabika ipapa buritse shaka kuri kupisa saka uri kuwere kushoka kwangu kana kuti kutoita zvekuyera ndiri muchibawa apa kuti ndichabuda pachena apa amene ndakuburukira mari padzino kure unganeka unotora mari mumabhawa nditotangoenda basa nhasi sha utaura izvozvo ndipe mari jama chitipo $50 aiwa ndingoitawo 40 achiita 40 akuru mahwana ari kubvisa laini unobva wabvisa wobva warasa wobva waflashisa ausi munhu wechitsaka zvatingoona mupana makafi wakaburitsa mamwe manhamba unondisendera pane mamwe manje inini jamani That's every day, first part. No, yes, vanodzokera namai vadzokere nguva yaenda ina nhasi nguva tasiro $20 chete kurabva munhu ende nemari yese but bosi munovichamuri weati one ndakaza kuzviona aiwa kamba venobirwa zvinowanikwa kamba venobirwa nokurati kina advice kamba venorwashita sabhazi chabhadhara nini basi tosara nakonda advice pamashiri toita kuti tamba draft kune inonzi pay forward neziye yochigara mubhazi chedu asi tikusvika kuchiredza kuda kuenda uchinzi chikagogo panza pautarira anambuya vana munhu anombona notengesa maheti ndinombona notengesa mvura che vari kuziva tambonya bofu mafere vanongo aiwa vaziva rugoshanga bhara ndatori bhara aiwa zvedu zvaita kuti chanoita